So I hope you guys, you learn a thing or two from this sad confession. Hanzi ndiri mukadzi ndakaroorwa ndane 3 years ndiri marriage. Nemurume wangu tainetsana nekuda kwekuti aisanyatsosvitsa moto, aisanyatsonakidza. Anga ane nhengo diki muchidimbu. So taigara tichingonetsana nenyaya iyoyo ende chainetsa ndechekuti murume uyu aihura ende mahure ake aizotanga kundiseka achiti vanongofamba zvavo murodhi asi kumba hakuna chinobikwa. Izvi zvakatanga kundidya mwoyo kwenguva yakareba zvichindishungurudza. Ndakazotaura nemurume wangu tikagara pasi. Asi pese pataitaura nemurume wangu aingogara achituchazviona. Ende tazogara tagara akazoenda kunotsvaka zvaakatsvaga. Handizivi kuti akaenda kune n'anga ipi. Asi after 3 weeks tichingotaura nyaya iyoyo ndakazoona murume wangu pese patanga takuita bonde ndaenda kuita sendinopindwa nenyoka kuzasi kwangu. Hanzi ndaenda kuti ndopindwa nenyoka. Yobva yafuta ndaibva ipapo ndichirwadziwa madzangu. Izve so ndakuvara ndiri kutambudzika zvisingaite nepain pese patinorira tese. Ndinongosara ndichirwadziwa. Ndinongoita kunge ndiri kubviswa umandara. Every time we sleep together ndinongoita kunge ndiri kubviswa umandara. Zvinorwadza chose. But kumurume wangu mambotaura naye akati zvakangonzi akati zvoni handi ndiwo akanditanga. Pese panongotaura nyaya yacho tichidiscusa issue yacho iye anongotaura kuti ndiwo akatanga, ndiwo akatanga. And I don't know guys, how best can you help this kind of person anenge ane maproblems akadai. So the comment is now yours in the comment section box, and I kindly ask you to subscribe so that the channel will grow, and like this video so that YouTube will recognize that there is a young activist who is trying to spread positivity in Africa. For that, much love.